Pana namtima neglass kuna sister nandi akudzoka apa tinibangwane baziyo saka mandataura muchinzwa wani chi kuti glass rimpana ngaine nara kushanga kwangu adzokere naro ndatingaarosvika kutini pakwanga asingalavhi anolava but haana respect ada kurohwa kuti aende kunodzidzira kana asha padhena ada kurohwa uine munhu akatopenga manje kongoma mukurowa bakayo saka iwe Wilson yatibotaura newe taura newe taurire mavibes taura ndevana 10 zviri kufaya oko 2 zvikufaya kufaya unogara munani mwiso muna samuriwo pa 59 pa 59 national mbare harare munogara national izogara mbare izogara mbare what national national mbare ngani mhlanga ukakanura adbeni kumajubeki uku ndokumbare after adbeni murasta ndiani uyo murasta wende murasta munonzani aiyo iku ndikubvunza iwewe murasta ndizivi akuroveka abatata 10 million saka chaye toendera ikoko inenge nyaya yekuitira wetu pabhanda 10 million here. That's 10 million. Saka Wilson wadza patirozo takadzidza tese yes saka zvizvi kuitira apana wakataura shiti kupasa nekudzoka wakataura shiti ka kutaura shiti kupi paeli pai wakachiti chi pane vanhu vatakadzidza navo chii chakaitika vakafa vakaenda vakafa sei nemaaccident edzi chichi zvesvi vasara wangani kwasara iwewe neni nageorge amirwa nebhazi dhafu bhasi pane umwe nini balance pane zvimwe futi here pane zvimwe futi here aiwa izvo zvinotoita hauna kana vanhu vanoziva foreign vadoti timorisa monzi vari foreigners ataziva iwewe kauri canada kwakuna mumwe vamwe vacho hapana kanotesara tiri 3 aiwa ko kana mahameki hakuna akapara kari kusouth africa south africa ngaite foreign foreigners local isanaramba kuti hakuna saka amawani matori mawani atori mazino kwewewe hanzi unogara kupiwa unonzani kwewe bedfood uda kundibhaisa manje haugari muna samuriwe kuda samura ndokamudhara wangu waugara kuhedfood manje bedfood noroja full house right uri roja hauna imba pano 7 room house ndiri ndega right une mahameki foreign obo Joburg haisi foreign hatikuna Joburg iforeign aiwa haisi foreign it's a foreign country kunoti kwatiri noti kune vanhu muzimbabwe USA right ndezvara vangu United States vanonzani mutubowa vachiko tauraka aiwa vamorese vanonzi Fimba surname vagrite John Fimba how are you vari bobo very fine okay komukadzi wako ari kupi watatezverawo is at home in Bari Tatoya for a visit. Oh, you came for a visit? But you live in Waterfalls. Wamboti Headfield wambo. Wada undibhayiza, saka nanchito wakachindibhayiza. Kubasa kweli kune dzimba dzakawanda. I don't leave you for one place for a long time. Oh. Yeah. No change even after 2 weeks and even after a month. Dopeza wazotita Chinos Gansa died for this country. No. Died. If you died for this country, you never tell anyone how you died because you What did you go good? Good or any double guys. I took on the put him go. Ayo kuna bendo. Daroa Pacific. Do put a Munomu country made Pacific. Country. Yet no Katirana.
Ririkwere. Ikoko ririkwere. Ripiro. Uruona. Laga. Kaso laga. Ririko bandera. Hakuna. Ndere mkeni. Hakuna indo ojibia. Rine mafuru. Ririkwese. Rodaka 24 hours wakakiwa. Undipusha kuti obude weke. Ndoko. Bva? Madman, sajutwe. One young one. Jutwana. There are a lot of people who want to do it. Taona. Kune vana manje kokusema. Pana munajere. Wapushwa nani? Ajera munde. Sokumamisa. Naye wezela. Unapusha jidoi. Kwenda kupi? Andimire kumamiza. Andimire mani usando. How are you? I don't know what is happening. I don't know who is what is soon. They're fighting, eh? Who is fighting you? Those two guys over there. Why are they fighting? For no apparent reason. Diva, baby. Taona it is the Diva. I'm alright. So, where's David Danny? I'm a single for you. What's a little from Sheriff Prophet? What are good of? Jamal. Papa de Mawadi. Wilson. Papa de Mawadi. Kokuda. Chichanga chakuitika. Ndakuro mkomo. Inda. Adzo auda upindira nyadzi dzako. Kongono ngachidina. Ndada munongera. Auda ndirwisa ndisina nyaya yake yandandamuita. Hands with the balance. I think the balance always. I don't want the balance. Saka ngodo mtemereo. Ndamtema because I don't always. Last time I can't do off with. Oh. How you with man? Saka those are the old times session. I can't think tina ndikaenda kuseru. Nene. Saka nazida msimudzira. Wamsimudzira chitina na. Akasimudzira chitina. Ndikatisa ndikaenda kuseru. Chimbata aita hondo. Oh. Nazida msimudzira. Oh. Iye ari atasimudzira. Atandiro namuita sei. But why don't the kitchen in it? Kitchen and pusha ndopanda zembera kitchen ndopando. Don't you know life is like a ball? It rotates. It rotates, but that time is still able to rotate a pora. Yeah. Adzoka munhu. Kumamisa. Ndokutara nokumamisa. Simuregerera bwana. No, not disturb a peace here. Disturbing the peace, eh? Disturb a peace. I can even laugh in memory of the night. Disturbing the peace. Please. Masika bane chongo. Masika mawate kega.
Kuda.